I have seen God in my life. As such, I believe. But because of this God, I believe. Mafungo ya mipachifuna Peter wakatombofamba pamusoro pemvura. Mafungo ya mipondo bauya. Peter ndokubva atanga kudhauta kuti shuwa ndingarambe ndichifamba panonyudzapo. Ndokubva atanga kunyura. Jesu ndokubva auya akati ndaiko sei waregedza kutenda. Ndinokuudza mai vari pano, some of your challenges in life, you are faltering in your faith. You are wavering in your faith. You are not really standing on the word of God and believe kuti Mwari zvamataura muupenyu hwangu mafungo emhepo ngasimuke zvawo, but I believe in you as my source. Ndigarare ndisina chekudya, but I know there is a source who is my God. And pari kuti Abraham believed God, and it was credited to him as righteous. Amen. How do we receive the promise? How do we receive the promise? How do we receive the promise? By faith. We receive the promise by faith. I think this is to correct theology. Those who believe God blesses us because we have done so much for him. That's not the concept. God blesses us because we have qualified in the blessing of Abraham. But the blessing of Abraham is not the blessing. Do not the blessing. He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles. Yes. Through Christ Jesus. Yes. So that by faith we might receive the promise of the Spirit. The promise of the Spirit, that's the blessing. But you can listen to me. The Holy Spirit is the blessing. We receive it through faith in Jesus. And we receive it, the blessing, which is the Holy Spirit. So whenever we say a person is blessed, we are saying a person has received the Holy Spirit. Because when you have the Holy Spirit, you are a blessed person. Why? Because the Holy Spirit is God in you. And when you have God in your life, He is the unmovable mover, uncauseable causer, anokonzeresa zvisina kumboitika kuti zviitike. When skin still faith amuna mamsira kuchukira kudai achinja some things still hamuna faith. Maipfeka zvimwe zvimahembe ndakaona patakanoviga muzukuru wedu vakomana enda munotenge hembe pakunzi hembe ngadzigoyewe uchiona kasangikana kubuda kacho ketu hembe vanhu vaingotora ubva wasiya pakagara usimuka toenda kupinda zvimashoti zvekukoromoza takura izvi ndinoda kukuudza mwanangu, pane zvinhu zvaari kuita everyday muupenyu hwako zvinofanira kuramba zvichikusimudza kutenda. Kana vari mai matodika vachingobuda muchipatara vaifanira kutobuda neimwe bhanduru rekutenda kuti handisi kubuda ndiri neakaunti iri zvayanga iri ndichipinda ndaane kutenda kuti zvandapinda vamwe vakafa iye akandiburitsa. Uyu I believe in the source. If you want to see the blessings, believe the source. If you want to see the blessing, believe the source. Jehovah hadina hangu, but I believe you are my source. You are my Jehovah Rapha. You are my Jehovah Jireh. You are El Gibor, Mwari unoshamisa. I believe ikuti mimi Mwari, you are my Mekodishim.
The Lord who sanctified me. I believe you are Elroy. Jehovah Anodiona. I believe. Lord, I believe you are Jehovah Nissi. You are my peace. You are my shalom. I believe. You are my banner, God. I believe in you. Amen. Zizirema manangu. Uziuza satani kuti I believe. Murume uyu ndomthemba uyu.